Basura 6.000 centímetros de una y media. Que no fuera la de la casa. Nasi chino vengo a que la casa ojo chichishan. Dicha taura nyae kuti ada makaita se kunze kwe garden re idai. Tinotenda mwendo mumwe ane buku rine zvakanyorwa ipapo. Chidzidzo chedu chechipiri. Nasi tiri kuverenga dzinza raAdamu kuna Genesisi wechishanu. Kana ndai ndipe musoro wenyaya panyaya iyi ndaiti ndeyekuwana Jesu mutestamende yekare. Tinogona kuti kuwana Jesu mutestamende yekare chinhu chinonakidza zvekare, asi tichati tichawana Jesu mutestamende yekare mune zvematsinza hakuna ane akambozviita. Pano ruondo yesununguko ndozvayakaunza. Wakambozvibvunzwa kuti Adamu akaita sei mumashure akadzingwa mugarden reEden. Vanhu vakawanda, vanhu vazhinji vanoziva zvakaita Adamu mugarden reEden. Zvaakaita ipapo zvaibata kukanganisa kwaakaita nekudzingwa kwake. Vanhu vakawanda havazivi zvaakaita kunze kwegarden nokuti hazvina kunyatsorunyorwa mubhaibheri, asi ukaverenga zvakanaka unogona kuzviwana. Mindiro pane izvozvo iri pana Genesisi chitsauko chechishanu pats nedzinza raAdamu. Ngatitarise ipapo. Zvekutanga, Adamu akaita sei mugarden reEden kunze kwaro? Akatendeuka. Adamu akatendeuka. Kana zvichida kunyatsonzwisisa, akatendeuka asati abudiswa. Asi ndofunga muri kubata zvandiruzama kutaura. Adamu akatendeuka. Ukatarisa kuna Genesis chitsauko chechishanu, zvinotaura kuti Adamu akasikwa asina chimiro. Pandima yechitatu inoti kufanana kwake kwakaratidzwa pamwana wake mukomana wechitatu. Hazvitauri nezvaAdamu, hazvitauri nechivi chake. Zvinonzi akasikwa mufananidzo waMwari, mufananidzo uyu wakazopfuridzirwa kuna Seti. Tinoziva kuti pakati Adamu akadonha, akatadza, akasateerera Mwari. Zvekare akadzingwa mugarden reEden. Asi mudzinza raAdamu hazvitauri izvozvo. Chinangwa cheizvozvo inyaya yekuti ndinotenda kuti akatendeuka. Nokuti kana ukatendeuka, Bhaibheri rinotaura kuti Mwari vanodzima zvivi zvedu. Mwari vanokangana, vanozvikandira mugungwa. Obva ati ko chii? Handichazivi. Ndozvakaitika kuna Adamu. Hakuna zvivi zvakataurwa mudzinza rake. Naizvozvo, kudona kwaAdamu kwakakanganisa mufananidzo waMwari. Tinofanirwa kufunga. Kana ukatadza, Adamu paakadona, mufananidzo waMwari waiva kwaari wakaramba wakadaro. Zvinofanirwa kunge zvakakanganisika. Pane zvinofanirwa kunge zvakaitika. Asi zvakaitika ndezvekuti iye akatendeuka. Mufananidzo waMwari paari wakaitwa kuti uve pautsva. Zvakaitwa pakudzutsva. Ngatitaurei pamusoro peizvi. Chiiko mufananidzo waMwari? Mwari mweya, haasi munhu wenyama ndizvo. Kana achitaura nemufananidzo waMwari, achitauri kuti anga itarisika sei. Chiko mufananidzo waMwari? Nhoroondo yekusununguka inotaura zvinhu zvina. Chekutanga, mufananidzo wemukati. Vanhu vanofungwa, vanefungwa, ukaita zvisina kunaka unoziva, ukaita zvakashata unonzwa kuti watadza. Nokuti ndo zvimwe zvezvinhu zvatinazvo zviri mukati medu. Zvemufungwa kuti fungwa yako inokuudza
inotitaurira kana taita zvisirizvo. Iwoyo ndiwo mumwe mufananidzo waMwari. Chechipiri, mufananidzo wekuti tinogona kufunga, tinogona kutsanangura, tinogona kuita. Ndochimwe chinhu chinoratidzika mufananidzo waMwari. Mwari musiki, musiki wedenga nenyika. Nesu tinotora ipapo. Chechitatu, mufananidzo womweya. Pana Joni wechina, tinoti Mwari mweya. Naizvozvo tinomurumbidza, vanorumbidza ngavarumbidze mweya nemuzvokwadi. Kana usina mweya haungarumbidzi Mwari. Isu tine mweya, ndosaka tichikwanisa kurumbidza Mwari. Chekupedzisira, mufananidzo waMwari unoratidzika munyama. Munyama dzedu dzinoratidza kufanana naMwari. Vakawanda munofunga kuti nyama chinhu chakaipa. Muviri wangu unotadza. Asu unodaro nokuti takadonha patakasikwa naMwari. Mwari akasika muviri wenyama kuti ive chinhu chakanaka chinoita kuda kwaMwari. Mune zvakanaka, chombo chezvakarurama. Mubvunzo watofanira kubvunza ndewokuti, sevanhu vakadonha tichine mufananidzo waMwari here? Imi munofungei, apo pakadonha Adamu, chii chakaitika mufananidzo wake? Chero isusu nhasi tichitadza, chii chinoitika? Kwete sevanotenda, vasingatendi kuna Mwari. Vanawo here mufananidzo waMwari mavari? Tarisa pazvinhu zvizvina, unofungei. Mindiro inoti, hongu kwete. Hongu zviripo, mufananidzo uyu uripo, asi wakakanganisika. Vanhu vana vasina Mwari vane rema mumafungiro ekusarudza. Aiwa, zvakakanganisika. Vanhu vasingatendi vanazvo here pfungwa dzekusarudza? Ehe, tinazvo, asi zvakakanganisika, zvakadamburwa. Tinoenda mukicheni ndoti chii chinouya? Magirazi angu aripi, handichazive. Naizvozvo, ndichaenda kune china, tichadzoka kune chitatu. Mufananidzo waMwari uripo mumuviri. Tinawo mufananidzo waMwari munyama, asi wakakanganiswa. Chechitatu, nyaya yekusarudza ndozvakasiyana. Semunhu anotadza, Adamu paakadonha, chii chakaitika? Mweya waMwari wakamusiya. Kufa pamweya kwakauya kwaari. Pana Genesis chitsauko chechitanhatu inotaura ichiti, Mwari akati, mweya wangu hauzorambi uri pamunhu nokusingaperi nokuti inyama. Kwemakore zana nemakumi maviri, Mwari aitaura izvi mashure kusati kwaitika kutongwa kwemvura. Iko zvino ari kutaura kuti chii chakaitika mashure Adamu adonha? Paakatadza chii? Mweya waMwari wakabva. Nokuti munhu akatadza kwangosara muviri, mweya wafa. Ndizvo zvinoreva kuti vasingatendi vane zvinhu izvi zvitatu, asi pane chinhu chimwe chavanotadza chavasina, chemweya. Kana usingatendi kuna Mwari, mufananidzo waMwari womweya upo kwauri. Unozviwana sei? Adamu akazviwana sei? Akazviwana nokutendeuka. Ngatitarirei pamabasa amapostori chitsauko chechipiri. Pita anoti, tendeuka mobhabhatidzwa muzita raJesu mukuregererwa kwezvivi, uchagamuchira chipo chomweya mutsvene. Mweya mutsvene ndo mumwe weumwari unogamuchira mweya mutsvene, unogamuchira mufananidzo waMwari. Saka vese vakagamuchira shoko muna Kristu vakatendeuka vane
mufananidzo waMwari wemweya. Mumwe wese ane zvimwe zvese zvatadoma zvitatu asi havana mweya. Izvo zvinoreva kuti kutendeuka kunogadzirisa patsva mufananidzo wemweya. Ndizvo. Chechipiri, kutendeuka chokwadi ndekupi? Kutendeuka chii? Kutendeuka hakuzi kungozvishora kuti waita chinhu chisipo kuti ndatadza handichanzwi zvakanaka. Kuzvishora ikoko hakuzi kutendeuka. Mubhaibheri kutendeuka kunofanira kusanganisira munhu wese. Ndochi zvinosanganisira manzwiro edu atinoita nezvatinoshuvira. Zvese izvi zvinosanganisira zvese zvatiri. Zvese zvitatu izvi zvinofanirwa kunge zviripo pakuti kutendeuka kwechokwadi kuvepo. Zvekare chinhu chakakosha, kutendeuka kwechokwadi kunofanirwa kuva kudaira pashoko raMwari. Hakuzi iwewe uchizvishora pane zvawaita. Kutendeuka kunotanga kana shoko raMwari rauya kwauri worinzwa, wotarisa, woona pawakanganisa, wozvigadzirisa. Ndokutanga kwekutendeuka. Kutendeuka ndekwaMwari kwete iwewe. Zvinoreva kuti tinofanira kuva nenyasha kuti titendeuke. Mufananidzo Judas Iscariote uya wekutengesa Jesu. Mutengesi. Bhaibheri rinoti kuna Mateu chitsauko chemakumi maviri netatu. Rinoti haana kunzwa zvakanaka nekutengesa Mwari. Akazvishora mashure menguve. Akada kudzosera mari. Nokuti haana kunzwa zvakanaka akazvishora. Asi Bhaibheri rinoti hakuzi kutendeuka. Mwari havana kuzviita, havana kumupa nyasha dzekuti atendeuke. Ndo musiyana. Kutendeuka kunoitwa naMwari kuburikidza nenyasha. Kana shoko rauya kwatiri, ropinda mumwoyo yedu, rotiita kuti tione kuti apa ndipo pandakanganisa. Onzwa kutsemuka mumwoyo mako, ochema kuna Mwari, orangarira, ofunga kuchinja, ndiko kutendeuka. Ndizvo zvakaitika kuna Adamu. Anditi, ngatitarisei izvozvo. Pekutanga, Adamu akava nekutendeuka mundangariro dzake. Kana tikatarisa kuna Genesis chitsauko chechitatu, apa angasina tendeuki. Akati munhu wamukadzi wamakandipa ndiye akandipa kubva mumuti ndikadya. Apo Adamu aipa mhosva mukadzi wake naMwari kuti Mwari sei makandipa mukadzi uyu. Paiva nemumwe musikana apo. Haiwa kwakusina zvisinei. Aipa mukadzi wake mhosva. Anga asiri kutendeuka panguva iyi. Asi chimwe chinhu chakaitika. Pane zvandisina kubata zvakakosha here? Kutendeuka kwechekwadi kunotanga nekuchinja mafungiro nekuchinja kwezvaunoda, zvaunoshuvira. Shoko ratukuda apa nderekuti zvaunoda. Kuna Genesis chitsauko chechitatu, Adamu anga asingatendeuki zvechokwadi. Genesis 15 Mwari aitaura pamusoro pechokwadi. Foro zvinoreva kuti kutanga. Shoko paraitaurwa zverutanga. Tinchaisa kuvengani pakati pako nemunhukadzi. Mbeu yake neyake. Achakutseka musoro wochamutsika chitsitsinyi. Apaitaura nembeu yemukadzi. Ndicho chiprofita chaJesu. Mbeu yemunhukadzi ichauya pamberi penyoka. Igotsika nyoka. Ndipo Jesu paitaura chiprofita chekuya kwaJesu. Adamu akanzwa izvi.
Ndiani munukadzi apa? Munukadzi aripo apa, mukadzi waAdam. Funga pane zvinhu. Adam asati apa mhosva mukadzi wake, ndiye azviita, ndiye aita kuti zviita, ndiye aunza kufa mumhuri yangu. Asi Mwari anoti aiwa. Zvizvarwa zvake zvichava zvaMesaya, iwewe uchauya wosunungura. Adam paakanzwa izvi akati kudii? Akati Mwari muri kutaura nezvei? Ndiye akanga anisa, tofanira kumubvisa. Haana kudaro. Adam akatenda mushoko. Akatenda mushoko rechokwadi. Tinoziva sei kuti akatenda shoko rekutanga. Pana Genesis, Adam anopa mukadzi wake rimwe zita. Akamupa zita rekuti Eve. Nokuti aiva mai vezvese zvipenyu. Eve zvinoreva kuti upenyu. Adam aizoti mudzimai wake upenyu sei womupa zita iroro. Aitenda mushoko rakauya kutanga kuti upenyu uchauya maari nokuti Mesaya achava chizvarwa chake. Izvi zvinoratidza kuti aitenda mushoko, hana kutaura mune rufu, hana kuti aunza rufu muupenyu hwangu, hana kudaro. Zvinoreva kuti akatenda kuti Kristu achauya sembeu yemunhukadzi. Ipapo izvozvo kutendeuka kwendangariro, kufunga kwake kwakashanduka. Mumwe munhu anofunga kuti kutendeuka haakungozvishora. Hazvisi izvozvo chete, kune zvakawanda pane izvozvo. Panofanira kuva kuchinja nemumwoyo, kufunga koshanduka. Adam akachinja mumafungiro ake. Zvinoratidza nezita raakapa mudzimai wake. Naizvozvo, chechipiri, manzwiro aunozonzwa. Vakaona tinozviziva, unonzwa sekuti waitadza. Ndiko kutendeuka kumwe zvekare. Kuna Adam izvi zvakasvika kwaari apo Cain akauraya Abel. Nokuti Adam aiziva kuti chivi nerufu zvakauya kuda kwake. Kuna varume chitsauko chechishanu notaura ichiti. Naizvozvo, sezvo mumwe murume mumwe chete akatadza chivi chikauya, zvekare kukauya kufa nokuda kwekutadza. Ndiani murume uyu? NdiAdam. Ndiye akaita kuti chivi chiuye panyika. Nokuda kwechivi ichocho, mwana wake mukomana mukuru akava negodo nemunikina wake akamuuraya. Naizvozvo, zvinoreva kuti Adam ndiye wekushora nokuti aizviziva. Imbofunga izvozvo kuti Sero asina kuzvishora asi semubereki. Kana mwana wako mukomana mukuru auraya mudiki zvinorwadza. Asi Adam iye aiziva kuti yaive mhosva yake. Izvozvo zvakamukuvadza mukati. Akabva atendeuka. Kuna mapisarema rinoti Mwari ari pedyo kune avo vane mwoyo yakatsemuka. Anobatsira zvakare vakuvadzwa mumwoyo. Ndozvakaitika kuna Adam pakafa Abel. Ndiko kutendeuka kwake mumanzuro ake. Adam akatendeuka zvekare mune zvaaishuvira. Mumashure mekutendeuka mune zvaanonzwa. Apo angazvipira kushandura upenyu hwake. Izvozvo zvinoratidza mumashure ava nemwana komana wake wechitatu Seth. Cain akauraya Abel. Cain akaenda akabva pamberi kuna Mwari akaenda kumwe. Mumashure menguva Mwari akavapa mwana komana wechitatu Seth. Anzi Seth akaiswa panzvimbo yaAbel. Aive mwanakomana akanaka. Paakawana Seth, unofunga kuti aifungei? Zvinhu zvese izvi zvaive zvinyowani kuna Adam. Zvese zvaive zvinyowani. Akaona kuti
chivi chazoenda kuvana vake. Cain aiva murai. Asi kutenda kwa Adam hakuna kuenda kuna Cain. Naizvozvo Seth akaona kuti apa ndofanira kuzvita nenzira yakasiyana. Aifanirwa kuti adzidzise shoko rakanaka kuna Seth, afudze mberi kutenda neshoko rakanaka kuna Seth, kuti zvakaitika pekutanga zvisaitike mumhuri yake. Ndiko kutendeuka kwezvaishuvira. Zvinoonekwa padzinza ravo pana Genesis chitsauko chechishanu. Handiti. Chimwe chechipiri, Adam zvaakaita kunze kweGarden reEden. Adam akaparidza shoko raMwari. Akafudza mberi kuwana kwaakaita kutendeuka kwake kune vakatevera. Akawana kutenda kwake nokutendeuka. Akawana mufananidzo waMwari. Apo anga kuzvifudza mberi kune zvisukuru zvake achizviita nokuda kwake. Nokuti hazvingoitiki mashure mekudona. Munhu uya adona zvinobva maari zvichienda kuvana vavo kana vazvaro. Asi nekutenda hakungofudzi kumberi. Kana vabereki vaiva nekutenda kukuru, vana vako unovadzidzisa kuti vave nekutenda nokuti havanga kuwani. Ndizvo zvazvinoreva kuti mumashure mekudona tinofanira kuzvarwa patsva, ndozvazvinoreva. Chero zvichireva kuzvarwa panyama hazvirevi kuti mumweya tese taive ipapo. Kudona kwatakaita kuri matiri, asi kutenda hakuko kwatiri. Zvinoitika sei? Jesu akatiudza akapindura akati, chokwadi chokwadi ndinoti mwauri, mashure mekuti mumwe azvarwa patsva haangapindi denga. Munhu mumwe nomumwe anofanira kuzvarwa kaviri muupenyu kuti aponeswe. Kana wakazvara ukame haungapindi kudenga. Munhu wese ane kuzvarwa kwaviri, kuzvarwa panyama nekuzvarwa pamweya. Zvekare, pekutanga Mwari aida kuti vabereki vave ivo vanotarira kuzvarwa kuviri, ndizvo zvaifanirwa kuva zvipo. Kana wakazvarwa mumhuri inotenda, vabereki vanofanira kutenda vodzidzisa vana kuti vana vazvarwe mumweya. Asi tinoziva kuti izvi hazvingoitiki nguva dzese. Kuzvarwa patsva kunofanira kuuya neshoko raMwari. Kune vaKorinte vekutanga chitsauko chechina. Anzi, ingadai ukava nevadzidzisi vakawanda muna Kristu, asi haungaiti vana baba vakawanda. Nokuti muna Kristu Jesu ndakava baba venyu kuburikidza naJesu. Ndim apostori Paul aitaura kusangano reKorea. Achiti ndini ndakaita baba venyu nokuda kweshoko raMwari. Akavadzidzisa shoko, akavatarira, akavanamatira kuti vawane kuzvarwa patsva. Pauro akazviita izvi kuburikidza neshoko raMwari. Kuna Jakobhe chitsauko chekutanga, anoti akatidzidzisa kuti tizvarwe patsva nokuda kweshoko. Izvi zvinofanirwa kuitika kumunhu wese. Amen. Kwete kumumba yamai asi chero kunze. Adhamu angazvipira kuita izvi mukuzvarwa kwaSeti. Ndipo panotanga dzinza pana Genesis chapter 5. Taverenga pachitsauko chechishanu kuti akazvifudza mberi mufananidzo waMwari kune mwanakomana wake Seth. Hana kuzviita chete kumwana kwake Seth, asi akaramba achizviita kusvika paakafa. Adam akararama nguva yakareba. Akararama kwemakore 930. Ukatarisa dzinza pana Genesis chitsauko chechishanu. Pachitsauko chechishanu rine mazita nemanhamba. Mazita ayo nemanhamba zvingaita kunge zvisina basa kwauri. Chero mazita iwayo nemanhamba ayo ishoko raMwari nokuti zviri muBhaibheri.
Zviri mushoko raMwari saka tinozvitenda. Mazita iwayo nemanhamba yanoreva kuti kudii. Regai ndikupei zvidiki zvinoreva ipapo. Ukatarisa apo panyaya yedzinza raAdhamu. Adhamu aiva nemakore 130 paakava naSeth. Seth aiva ne 105 paakava naEnosh. Enosh aiva ne 90 paakava neKenan. Kenan akava 70 paakava naMahalalel. Mahalalel aiva ne 65 paakava naJared. Jared aiva ne 162 paakava naEnoch. Enoch akava 65 paakaita Methuselah. Namba haya akawanda. Tikapa. Okay. Methuselah. Okay. Regai tarisai apa. Akava ne 65. Methuselah aiva ne 187. Paakava Lamech. Lamech aiva ne 182. Paakava ne mwana. Manhamba yanoreva kuti kudii. Ukatanga kuwasanganisa kubva pana 130 paakava Abraham paakava nemwana kusvika pana 187 unowana 874. Zvinoreva kudii? Zvinoreva kuti Adhamu waiva ne 874 years paakazvarwa Lamech. Dzinza rechipfumbamwe aiva ne 874 paakazvarwa. Adhamu akaona vanhu vese kusvika pedzinza rechipfumbamwe. Munhu asina kuona ndiNoa. Adhamu akaona Lamech akagara naye kwemakore anokwana 56. Ipapo chakakosha ukasanganisa manhamba aya unoona kuti Adhamu akararama nezvizukuru zvake. Nhamba yatokutarisa apo ndi 56. Havana kungogara chete vese, asi Adhamu akaramba achiparidza shoko raMwari achidzidzisa kusvika kuna Lamech. Ngatitarisei kuna Genesis chitsauko chechishanu. Zviripo apo zvakanyorwa kwamuri. Lamech akararama makore 182 akava baba kune mwanakomana akamuti Noa. Zvinoreva kuti uyu achatipa kuzorora kubva mukushanda kwedu nekushanda pavhu rakatukwa naMwari. Zvinoreva kuti kudii? Apa ndi Lamech paakava nemwanakomana wake Noa. Akamupa zita rekuti Noa. Ari kupa nemaonero ake kuti sei akamuti Noa. Pane zvinhu zviviri zvakataurwa naLamech apa. Chekutanga, ari kutaura nemarwadzo nekunetseka muupenyu kuti kurwadziwa kwese kwakauya pachituko chakaitwa naMwari pavhu nokuda kwekusateerera kwaAdhamu. Zvese izvi zvinosanganisira isu pano. Vakawanda vanoti sei zvinhu zvakaipa zvichitika munyika, sei kune kurwadza? Kana Mwari ari Mwari akanaka, sei vachirega zvichiitike? Haasi Mwari akazviita, asi tisu. Zvakaitika nekudonha kwemunhu. Ndizvo zviri kutaurwa naLamech kuti zvinoitwa nekutukwa kwakaita ivhu. Chechipiri chaanotaura, anoti anovimba kuti Noa ndiye munhu achatisunungura pakutukwa uku. Anoti uyu achatisunungura mukurwadziwa nekutambura kwedu. Mwanakomana uyu achatisunungura. Akazviwana kupi? Mifungo iyi akaiwana kupi? Lamech akazvifunga here izvo? Akazvifunga akazvitaura ega? Anofanira kunge akazvinzwa kumwe. Lamech akapa mwana wake zita rekuti Noa, zvinoreva kuti kuzorora. Vara rakakosha apo nderekuti kuzorora, kugadzikana. Aivimba kuti mwanakomana wake ndiye achatipa kuzorora kubva mekurwadziwa kwakauya nechituko. Ndiye Mesaya. Ndiyo mbeu yemunhukadzi. Aifunga kuti Noa achava mbeu yemunhukadzi. Lamech zvinhu zvakazvidzidza kuna Adhamu. Nokuti Mwari akatuka ivhu, Adhamu asati
kubviswa mugarden reEden. Muna Genesis chitsauko chechitatu, Adam, Mwari akati waterera inzwi remukadzi wako ukadya muti wandakati usadya. Ivhu ratukwa nokuda kwako. Mukurwadziwa uchadya ipapo. Zvikanzi ivhu rakatukwa. Zvikanzi mukurwadza uchadzwa mukutambura. Nofanira kushanda nekurwadziwa nokuda kwekutukwa kwevhu. Tinovimba kuti Noa achatisunungura. Akazvinzwa izvi kuna Adamu nokuti ari kushandisa manzwi akafanana. Pana Genesis chako chechitatu, Mwari anoti, ndichaisa kuvengana pakati pako nemunhukadzi, pakati pembeu yake neyako, achakutsika musoro iwe uchamutsikawo chitsitsinho. Apa Mwari ari kutaura nokuunza mbeu yemunhukadzi. Achaparadza chikonzero cherufu. Nyoka ndiyo chikonzero cherufu. Kutadza ndiko kwakakonzera kutukwa kwevhu. Izvi akazvinzwa kuna Adamu. Aivimba kuti mwanakomana wake achava iyo mbeu yemunhukadzi. Achatisunungura pakutukwa uku. Ari kutaura izvi pano pamwanakomana wake Zita. Zvinhu izvi zviviri zvinoratidza kwatiri kuti Lameki anofanira kunge akazvinzwa kubva kuna Adamu. Hakuna mumwe munhu angachazvidzidzisa izvi. Paupenyu hwake hwese, Adamu zvaakaita kunze kwegadheni, mashure mekutendeuka, akaparidza shoko raMwari akarifudza mberi kuvana vake. Chinangwa cheshoko iri chaakavadzidzisa ndechekuti Mesaya achauya, mbeu yemunhukadzi ichauya kuzotisunungura kubva mukutukwa uku. Vese vazukuru nezvizvara zvazvakamirira izvozvo vachizvitenda. Lameki akatofunga kuti wake mwanakomana ndiye. Zvekare Noa ndiye akabatsira vanhu pakuparadzwa nemvura. Zvinoratidza kuti chinangwa panyaya iyi pana Sethi pana Genesis tsako chechishanu vaitenda kupi? Vaitenda kuna Jesu. Havanga vasingazivi zita rekuti Jesu, asi vaitenda kuti mumwe munhu achauya, mbeu yemunhukadzi ichauya. Vakatenda muchinhu chatiri kutenda nhasi. Mashure kuna Genesis tsako chechishanu, Jesu aivapo mudzinza. Naizvozvo vakafudza mberi kutenda uku kubva mune chimwe chizvara kuenda mune chimwe. Funga kuti dai kwakusina dzinza iri. Funga kuti dai Genesis chitsauko chechishanu chisipo. Toti kubva kuna chitsauko chechina zvoitike ina Genesis chitsauko chechitanhatu. Hanzi nyika izere nevatadzi saka ndoda kutongwa. Kuna chitsauko chechina tiri kutaura dzinza raCain nezvizvara zvake. Ndo vakazadza chivi, vaiva vanhu vanga vane mwoyo wakaipa. Dai tisina Genesis tsauko chechishanu, toi tinoenda ipapo kusvika pamvura. Dai papasina Noa, munhu wese waifa nemvura. Dai papasina Genesis tsauko chechishanu, dai pasina iwewe neni, dai tese tisipo. Ndizvozvo. Munhu wese ngadai akafa mumvura. Munoona kukosha kwedzinza iri. Mukaona dzinza iri, pane munhu mumwe chete apa. Inoti munhu wese, Adamu aiva ne 130 akava na Seth, akararama 800 makore kuva nevamwe vana. Kune vamwe vanasikana nevanakomana vatisingazivi. Varipi? Seth ndiye aiuya kuchechi. Inoshi. Seta akava naInoshi akava nevamwe vanasikana nevanakomana. Pamwe Inoshi ndiyega aiuya kuchechi kusvika kuna Lameki. Lameki aivava naNoa nevamwe vanakomana nevanasikana. Zvinoreva kuti Noa aiva namadzikona nehanzvadzi. Vaivapo here mungarava? Kwete, ndiye anaiva mungarava. NdiNoa, mudzimai wake, vana vake nevakadzi vavo. Vanhu vasere chete. Madzikoma ake nehanzvadzi dzake vanga vasipo.
zvinoratidza kuti paiva nemunhu mumwe chete pamatsinza ese anga agamuchira utenda uku oruendesa kurudzi rwaitevera. Ndinofunga kuti tsinza iri raGenesis chitsauko chechishanu kuti dai ranga rakadaro semaguta makuru akavakwa, vaya vanoita zvimashura vachipamusoro vachifamba akadona ipapo ofa. Zvinodaro, kana munhu mumwe chete asingafudzi mberi kutenda, dai zvakapera ipapo. Asi vese ava gumi vakagamuchira shoko vakarifudza mberi vogamuchira vofudza mberi kusvikira Noa azvarwa. Pana Genesis chitsauko chechitanhatu, Noa akaita zvese zvakataurwa naMwari. Noa akateerera shoko rese rakaitwa naMwari, ndosaka akawana kuita, akagona kuita ngarava. Zvinoratidza kuti chii chatinofanirwa kuita. Tinofanira kuva neupenyu hwakadai. Tinofanira kutendeuka, togamuchira shoko totendeuka, tova nekushanduka mukufunga, mumanzwiro edu nemafungiro nezvatinoshuvira. Kushanduka zvatinoshuvira, mbiro upenyu hwedu ushanduke. Tinofanirwa zvekare kugova kutenda uku torufudza mberi. Tofudza mberi kutenda uku kuvana vedu, hama dzedu, vakomana nevasikana, upi neupi anogona kuteerera. Kusvika Kristu paanouya. Mukupeta ndinoti dzinza iri. Kufupikidzwa. Kufupikidzwa. Kwenhoroondo yeruponeso. Adamu ndiye wekutanga padzinza iri, ndiye munhu wekutanga. Munhu wekupedzisira apa ndiNoa. Noa ndiani? Ukatarisa mupepa rako unoti kuna Mateo. Inoti nokuda kwekuuya kwemwanakomana waMwari zvakafanana nemazuva aNoa. Noa anoratidzira kuuya kwaKristu kekupiri. Ndikowo magumo, Kristu paanouya kuzotonga. Noa ndiye munhu anomirira magumo, nokuti munguva yake kwakauya kutonga. Padzinza raAdamu naNoa tine kufupikidzwa kwekusununguko rwokutenda. Zvinoratidza kuti vakatendeka nevanotenda vanofanira kuita sei. Vanofanira kutendeuka, kuchinja magariro nokufudza mberi kutenda. Naizvozvo rinoti Jesu akabvunza kuna Luka akati, kana mwanakomana auya achawana here? Vara ratinoda nderekuti kutenda. Achawana here kutenda panyika? Jesu ari kutibvunza mubvunzo uyu kuti paanouya pachava nemunhu anenge achitenda. Kana takatendeka sezvizvara zvaAdhamu pana Genesis chitsauko chechishanu, hongu, kana tikafudza mberi kutenda uku, tinoti hongu kuchava vanhu vanotenda vanenge vane kutenda. Asi tikasafudza mberi kutenda uku, mindiro inova kwete. Ndizvo zvatinofanirwa kuita, ndizvo zvatiri kudzidziswa nedzinza iri. Chinangwa chatinofanira kufudza mberi apa ndechekuti mbeu yemunhukadzi Mesaya Jesu Kristu. Kutanga kuna Genesis, Mwari vari kungoparidza shoko rimwe chete, Jesu Kristu. Ndizvo zvese muBhaibheri, Jesu Kristu. Ndizvo zvatinofanira kutenda, ndizvo zvatinofanira kufudza mberi. Ishuviro yangu nemunamato wangu patinotaura nhoroondo yerusununguko kuti tikwanise kutendeuka, tochinja mukurarama kwedu, tofudza mberi kutenda uku, kuti tigokwanisa kuti kuna Mwari, uyai Ishe Jesu. Pane vanhu pano vanotenda kwamuri, ngatinamatei. Baba vedu, tinokutendai nonyasha dzenyu netsitsi dzenyu. Shoko ramatipa nhasi ishoko rekutanga, shoko ragadzira denga nenyika,
Maisa shoko eri mumwoyo edu tinotenda Jesu. Nokuti atina kufanirwa kuti tiwane ropafadzo yamatipa. Asi nokuda kwetsitsi dzenyu matipa pasina muripo. Tibatsire tigamuchire shoko eri nokutenda. Titendeuke. Tishanduke mukurarama kwedu nokufudza mberi kutenda uku. Pane upi noupi akateerera. Kuti kana mozoka kuve nekutenda munyika. Kuve neavo vanenge vakamirira kutenda iJesu. Tinotenda Ishe wangu nezvidzidzo izvi. Tibatsire Ishe wangu tigone kuuya nokunzwa Ishe wangu shoko iri. Kwete kwemacertificates asi pamusoro peruponeso rwedu nembiri yenyu, kwete mbiri yedu, kubwinya kwenyu. Tinopa Ishe wangu Baba Jehovha mubayiro kwauri. Rangarirai roko rumwe rumwe ruchapa. Tipe nemoyo unotenda, nemoyo wakachena. Tipe upenyu wedu kwa muri, mpurikiza nemubayiro uyu. Zvive zvinokufadzai maziso enyu. Zarurai masuo ekudenga, modurura ropafadzo pamusoro pedu nevana vedu. Kuti tiwane ropafadze yokufuma kusina kuchema. Tinonamata nekunyengetera muzita raJesu. Ngatitendei Mwari nekuombera.